Regardez tout se passe. Mulo chingamizane Watu siko kana pasi. Tunakeni zao. Buya. Awali hijau katika hii. Bunga za mtu ni modele ya sikanua katika. Tuna daraya tukunda pasi au buya. Dapoza, daraya tukunda daraya pasi ya. Katika madaraya pasi ile. Ya. Amsore changami. Ya mambo ya kusema wako madiki. Jamani. Sakai so nyaya kai kahinga hiyo oti ifambiswe mbili yule kuti tamuzuri mushairi pakutaura kwa pereke anota nagara makarachi state nokuti togona kufungirana zvisizvo semburi watokotonesa nakutaura singa matoreseka vaifanisa kusvika munhu anoita zvinhu zvake zvakati zvinooneka isipechatikira namusha tiri mburi yakakura so zvinoitika izvozvo saka toda kuti susu patakasika nyaya kwahedhi nepetasvika apo izvozvo tatisangane pana masemburi tese nofana kutaura nyaya yedu yanga yamira so tofamba takadai dai tikotabasana dare ipapo kuti taita zvose izvozvo kana pane zvimwe zvikuitikawo kuti mushafuri kona makataurana
watabatsirana kusvika sisa kuti zviite zvakanaka. Handiti nokuti panogona kubuda kukumana mukati mebheri kutaura pakawanda wanda. Anochiita maonero awanenge achiitwa. Hatirambi maonero emunhu iwawo. Asi zvinofana zvitaurwe kudai tigadzisene semhuri kuti zviite zvakanaka. Kufonisana. Handiti. Saka tichataura tese. Apika anotaura, kupinda unotaura, kupinda unotaura, kupinda unotaura. Kata kutanya yemhuri idzo pane kuti mashuru kachidare. Hatarisiri kunaka. Munhu hana chekutaura munhu. Kwete kuti ndingataura iye, ndingauri ndizvo. Aiwa, usati unotaura. No, apa pakadai. Yatocheka. Kuzabuda. Kuti mhuri ndosaka tiri kutosa kutaura izvo. No, ngatisangane. Tinzwisane paishu kuti tofamba sei. Saka awo baba ukatsanangura. Wamopinda ukatsanangura uchiona zvakadai. Kusvika tafamba nechinhu mani. Handiti. Ngati fambe kunaye. Mazita achanganira. Atenda hangu kupera kunaita. Kuti zvedu dambudziko semhuri rangarira. Ndorakaita kuti tiende kogombera paenzi. Tikaenda kwaini tingasimangari munhu. Taende kogombera. Ndikuone kuti zvinhu zvikuitika mumusha wedu. Chao tazviongorora chimiro chacho. Takaona kubvunza tega. Zvekuite matemo. Kati maite sekotini kumberi kwamambo. Kuti ndimeni woye taikumbira kuti mutidaidze tine nhau yekuti timbofambawo takabatana pamwepo. Kuzokuti zvinhu zvatiri kusongana nazvo semhuri zvakanaka sei. Zvine chikonzero. So takazodaidzwa tese tikauya tikafamba tafamba takaoneswa kuti pane mhepo dziri mumusha dzisiri dzewanhu mumusha nguva dzewatorwa dzinoda kudini kugadziriswa. Saka oneseka watiti munoda nyamusoro anove mumusha mwenyu auye mumusha mwenyu ofemba otaura kuti mhepo iri mumusha umu ngeyani, inodei, yakawanzwa ndiani, ichafamba sei kuti igadziriswe mhepo yedu kumusha kwayo. Tadzuka kuda kudare paedimeni tikapa report. Right, tikasvike pastage yekuti nyamusoro adini atsvakwa. Tikapesa mari dzaidiwa kuti nyamusoro adini atsvakwa. Ende zvedu takashatirwa. Ikapinde tikadare tikapuwa nyamusoro wedu tikataura naye kwenepi kumusha. Tine tarire kuti tikatake kumusha chari kune kotiitira kutsvake kuti mhepo yemusha inodei ngeyani, yakaita sei kuti iye mushango nokuda kwani, saka pozwi zvigadziriswa. Izvezvi nditakatitada nyamusoro izvezvi. Asi takumba hatina kuzofamba saizvozvo kuti tizwe kuti zvozvo zvitakazi titsvake zvigara. Nyamusoro akanga akubatawo dzake. Toti ndizvoerezvi unombonyora henyu zviite basa rake, muprista waripo. Asi tikaona kuti so tikakuita ripoti yebasa rakapatikumumusha kwedu. Takaonesa changamire kuti isati siguzikana ndivamberi kuti ndinaguzikana ndibasa rakabaka ndiani soro nekuti haana kuti tire 1 2 3 4 basa rakanga apindira kuita. Itakabvisire mari kuti adini aiti wakabata zvimwe zvaabata ndekurapa nyamati abviswe zvinhu zvaitaurikepa tikati isati siguzikana zvino usati adzokera kuti wakanga ati unozoya muso wakati ndopedzisa nhasi akanga akure haizi kudini anokwanisa kutipedza. Saka inoita kudzoka kuti nhasi tiende kopedzisa kuti atiuimbisewo ndituzvikumanikwenu
kuti kana tasvike kumba uchabata uchafamba ngemwe muna 1 2 3 4 5 mutataura kuzi muchango imudira mune mapiri mudoko zvinaki aho ndibanokuti bvunzo wabvunzo wanichadi makuti asi marayangonoida ende takafarwa iyo chaya kuti maraiti tumubva or else takutotuletemwa mari kuti azoende kuchibasa kumba kwedu kune mari yakanga achachi yakanga aude kusheko pesasi wakati ehe mandichandeno kuti mandibvunze mibvunzo iwowo asi mari yangu ndakachaje noita ese kuti yakasatise kuzvipedzera kwautosoke mari yatapuwa etimengati tipere futi imwe mari tiendiko saka nyamusoro umweni mwamuramba asi akapanidzwa kuti akazazvina mwese kuafadza asi mwamuramba azitikamariziva asi tipei imwe mari tikabvise mari kuti tive nyamusoro juni isikuita muziva ndikadobetswa asi kuti juni petakapedzisire pedarirero rakasvike korambana nyamusoro wakanga atande kuti basauya zvikazwi hatinotsvaka todaipedeti nhasi zvakabozi uya musi wakati sure sekupasira mazuva mashana yakusvika ikazi vazoda kugadziriswa saka tadini tavoise pamberi tichazokuudzai kuba tagara asi anyengozogara ndikazoto anenge ndoda kufonera natenga mune ndiri kubvunzisa zvinhu ndiremera maningi aipi ndakazoti kuti yedu yakati makati tazotitaurira ikazamufute tichakutaurirai kana tarongeka bazi tiri kugadzirisa kusvika nhasi ndosara ndakudaidza simuzisemhuri kutionesana kuti zvaifana kuitika zvakaitika kana zvisafamba nemenzira yazo yedi nyika nyaya yakadai yaitika yavaigaririra kuti kana nyaya yakadaro yakambonyarasika ibasa rematare ibasa ramambo kuti nyaya yafambiswa here yapera here mumusha kana kuramba yakangoti zii rimwe chete zvakare futi hedi nyika agone kutsvaka nyamusoro vairi kutsvaka uyu zvoita zvisikaiti kutsvaka futi umwe futi ndosaka chiti matare yes vanofambisa vanhu hedhi vanozviita izvo asi zvinofambisa vanhu kuenda kufamba kuenda kunze idare ramambo kuita kuti vanhu vasapedza mari dzavo kufambira pahedman nyaya dzose achiende kwamambo asi vanhu votomutora mari dzavanhu pasachinodonapo ane nyamusoro ari pairi vatatu saka anomuda anopa makwesini akasimba zvakaita senyamusoro iye haasaiti azivi mandibvunze mibvunzo anofanira kubvunza mubvunzo achipindura ndo basa rachero anofanira kuclarify zvinhu maissues emataura kuti susu tidambudziko mbosha munomuka nezvinhu 1 2 3 4 things izvi zvinoti zvikliwe kuti tione kutofamba sei sembuzi anofanira kuzvipindura waneri imwe nachimwe obva paway forward yacho tofanira kunga dai nekudai panyaya iyi ndo basa riti kuti ndosaichii anhu vabude kuti anoverify averify toda solution yacho handii asa hati munhu akabvunza bvunzo kwaita zvakubvunzire mibvunzo akufanira kubvunza saka kuda kushandei kuti kasabvunza susu tinogutsikana nei tabvisa mari yedu anofanira kubvunza mibvunzo anhu kusikamugutsikana mese ichake kana uri mweuri paari anofanira kupindura zvibvunzo izvezvo handii zvinoita basa rake ichiziva kuti munhu aita basa rake rakati apa pakati apa pakati paine zvechimwekadzi zvaiti zvakati then zvinhu zvova zvafamba zvakanaka handii right ngatibhuya macho tese tongoda tese chataura vhura nyaya vhura nyaya padare pamberi pedaramuzvese vanchataura pamberi pamambo pamberi pamari chokwadi pamusoro changabiri chaita kuti ndimhanye kutaura ini ndiri mudiki kuna ava ndiri mukoma wagara asi vanoshandira vanoshandira kumozambique mwana wapita mufuti mukuru ini ndiri wechitu saka ndati pamwe mukoma ungazosire zvinhu saka ndati rega nditange kutaura ndafunga kuti vamuninawo
pamukana kuna pamunini kuti vataure ndafunga kuti pamunini vachanyatsa kuti gaga zvese kwakatangira nyaya asi ndaona kuti nyaya yotangira pane nyamusoro ndosaka ndakati dzese ngaziti dzinge dziripo pasiya baba pamukoma pasiya baba hangatanga kuendesa panosiro zvinogona kuti ngomutengeka wabva wasira kwakakosha kwacho amopindawo futi kuti kavatanga aitese umwe wachipinda pake naenda saka ipinda so ini bebangu anozipita mufuti Nunga takamboya nawo panapa wachifamba neunga wakazosheka unde mukomana mukuru kuchiteera nini uchiya musikana wenyu vamwasha wako nyaya kwayakatangira tisati tasvika kwanyamusoro avo vataura vamuningina wavapita mufuti wakasheka vanototedzana vokutosiyirana zama mudzimai ava maindini wakaita 12 years waine kenzi wachienda kuchemotherapy warare 12 years ubva wazosheka hatina chataiziva kuti pane kakufungidzana karipo kana kudii handii then mwana wavo musikana natodzedu futi vaitawo futi brain tumor anenge aitawo maoperation mairi matatu amene kukarene yato tikatomboendawo futi kumuona nyanzvi dzengu then bamunini baba uyu nemwanzo dzeduarapa wakabva washaikawo futi chi within a short space of time asi haichazoti mutaanoaa vanogona kukonfirma kuti yenge pneumonia here then ndopatatanga kunzwa masoko ekuti vamunini ava vari kuti munhu ari kupedza vanhu ndi mukoma wavo baba vatakavana vaya Peter ndo vari kupedza vanhu hatina kuziva kuti kumashure kwese kuvanendo mameeting twavaita nomwe wacho asina kuweyo anozviti mufundisi menu pamwe ndimufundisi akisati vhumi ndimufundisi waiwirirana vatora mhuri yamufundisi yeye nemhuri yavoyo nevana vavo nevaroora nevazukuru vese vakata mataizi nesusu kuti ava musawirirana navo asi paiitika zvimwe zviitiko zvakaita kuti kanti mwana wamufundisi ari kuroorwa taienda mukusaziva kuti hatisi kudiwa pakuitika rufu taienda hatisi kuziva kuti tiri kunongedzwa kunzi ndimi ndivo vari kupedza vanhu kusvika bamunini wakafamba kuenda kumozambique hanzi wakatangira kunotoni mwanoita naye mumwe bamunini wakawaratidza kunotoni kune imwe ng'anga iripo totanga kunzwa marumas anofamba ubva watorana nevana wavo nomuzai arapoyo usho adimai nevamwe wacho uyu angatori kufuta angasati aziva kuti zvichii kuitika uyu akatombobvunzwawo akati patiri kuenda uko mukoma washe wacho ndii akanzi she is part of the problem ngati wasiya vanosiya moto yavo kwachigodorao kwakukurosa rwizi kuenda kumozambique ameno hanzi kwakambokwirwa midhudhudhu kwakusvika unogumira midhudhudhu kwakuhaya imwe mota kwakuenda kupota kwakuita kwauzofamba netsoka kwaita 3 nights kana kuti 4 nights ameno vari ikoko ng'anga yeweya kwakudzoka nayo kwakuya nayo kumusha kwambuya paapamba kwawaya hatizivo kuti chii zvakafamba sei kuti amene pacho vanomudiki amene pamwe anoyaiti iyo ndo akakontribita pakuwakaaa asi papawo haisi ishu ayo hatina problem nazvo kwakuya neng'anga asi totopati pamba pambuya ndopakawiwa neng'anga iya uyo mwana wamufundisi uyo akapfeka bhuru yakacho uyo kwakuchiti zvekuti ndiri kubudirwa hanzi katrika chakakaona kumozambique yaitika mwa 2 liters yemvura yobva yadzviwa ende munhu anoziva hisiri dzemudzinza kuti kwakuina vamboningi handi zeticha anotoziva hisiri dzacho handi asvika kuno
asi zvenzanzi vakanga akatombozvitanga vasati vatoendeko izvo zvekuti anoenda kubudirwa triki yekumwa mvura hameno kwakaidzidziswa Mozambique omwa mvura yake kuti atsoye ndiye chari ari kunzi chari uyu ka baba wedu mwana kuna chari iyi watoti bambo mukuru watoriwo mwana una chari iyi uyu achinja ndini mufute chari uyo amwana futi bwari ndini mufute achitama triki yake kudzowa wamwe wakaendawo ikoko wakanga wakutaura kuti isi patakaenda kuMozambique washoka hapana chakambotaurwa zvekunzi Peter ndiye ari kupedza vanhu mwana tichi handiti akanga akutotaura ndi uyu hameno anonzwa mai yake kana bamuyeni ake kuti anozvizwepi handiti nehisiri dzekuziva kuti wakona nhingi handiti uyu oita zvo zvake zvakaita aya makuhwa atanzwa handiti hatisati atanyasopinda mazvi asi nyaya dzichitofamba kuti handozvipitika. The next thing ndakufonwa namai yangu ari apa baba vangu vakutorwara pana pasvika tsamba yabva kwasabu sorry kwaedman yanzi pari kunzi Josephat Mufute bamunina vari apa Shadrack Mufute baba wake umwe udzwawe Lincoln Lincoln Mufute David Mufute ndiba munina wakashayika watora mwana wacho handi against Peter ndo baba wedu varorwara handi masamonza auya ndinobvunzisa kuna mai kuti mati pakanyoshwa nani hanzi nyaya yacho ndei indakufonera ndoita nayo ndikandimubvunza kuti aunombonditipawo kuti nyaya dzidzi kuitika akati inini ndakangonyoreswawo zita rakanzi kumirira babako handiti asi muchavhurwa muridziwe nyaya chaichaiyo ndoba muninawo nomwe wacho Liberty achimirira mai yake muchavisonzwa takwa edmin ndo wanoziva nyaya dzavo kufamba takafamba zveshuwa kwatakaendawo unofamba wega wakada tisipo pawakatodzoka pacho hanzi pakanzi achinyemba budira kuti akati panofanira kuzouraiwa mombe yodyiwa isina sauti asi family yepaPeter musaidaidze ndozvotatakunzwa handika tazoenda kwaedman tikati tisine ngatitonzwa nyaya yacho kwaedman handiti edman nyamana usati atanga kutaura nyaya yawo ka wakatombobvunza kuti saka imimi ana Mufute semhuri makambodiskasa here nyaya yenyu muri semhuri iyi timebva yatanga kuti takamboda kuitaura nyaya yacho vanoramba tutoshamiswa tizvo vanoramba apa wangu wasara vari wairi andika babedo kuzoshayikawa neavo bamunina edman akati amuna wamwe ana Mufute wekudzinza kwenyu kuti imimi kana namukoma wenyu matadza kuwirirana moyananiswa no ini tifambe tidii handiti isika kutatangutaura nababa wacho wakati tikati taurai zvamuda muda kuti tifambe tiende kwere kana kuti tiregere tikanzi endai nokuti mukasaenda vanozvo zvakuita kungati zvakutokonfema zvavari kutaura saka endai edman obva achititi ndaupai mupurisa wangu mufamba bcause shungu dzavo ava dzadzirwi ngatifambe ndokwangu tibate Peter mukoma wagara achisuspecta ende rudzi rwese hweukama hwese unga achingodzwa nzi Peter ndiye arupedza vanhu zvese zvanambotaura zvichikenza vati zvasi kutaura zvisizvo Peter ndiye arutipedza handiti ndosandati wasiri handisi kuti kuzviitisa kusirira kana kuti wari kuziyawo masirira waita pataenda kuchipingi takanzi munofamba nenyanga kani 3 maximum 2 dzekutanga dzikawirirana modzoka 2 wekutanga ukasawirirana moenda pane wechitatu wari watatu wese vanofanira kuti vawirirane patakasvika pano wekutanga vamwe infact kwatakada kuendeswa naedman nemupurisa wedare waedman takasvika wasipo asi regai ndiedhere futi kuti tisati taenda ikoko tatambopiwa futi woningi neumwe ukama akati mukaona maendeswa pachakowa musabvumi avo bamuninawo vanenge ngairi pachakowa kwavanogara uchienda
mwedzi nemwedzi wanoenda sesi zvineiwoka tichisvika pachabwaka mota yandongeri pamberi mota chii isu ndina mukoma tomashure patatomirawo ipapo uyo mukomana wekunyepe wabudirwa akadisappear 1 hour 45 minutes asipo kusvika takumutsvaga mumashopu mese kuti aendepi pauzodzoka nanditsvaga airtel ndipo tatotaurira mupurisa waedmin kuti hatisi kuzvida ba nyaya yacho infact rikaiti kutaurire wana wanenganga iri kupa chako wapanapa hatisi kubhada zvakanzi kana muine fiyo hambai tikati ngatiende kana uchiredzi tosvika tatouya titorediya ngoma tobvawo mozambique kuti fambira izvizvi patachienda kudai 10 off chipinge checheche kwazosvika paizikanwa nemupurisa waedmin zvikanzi matinonoge mbuya watorwa nevamwe waenda kobatsira vamwe kubulawayo sapane pamwe pamunoziva here tauchitofamba tese manje munozvona tikati zvanaka izvi tilisi hapana ari kuziva kwatiri kuenda totongorasika toenda pane mamwe postori angari paruware tikatosvika tikagarapo munhu aibatsira yabva totumira meseji kuti anzi taurira vanhu vapinda pa kuti anzi nyaya wafambira ini handikwanisi ndinoita zvekubvisa zvitsinga tobva ipapo totofamba tichibvunza ndepapo pamuziva panobatsira bva tazodharirwa pane umwe mbuya iwowo tapinda ka hawana kutombosvisaba wakati anobudirwa ndiani anozviti anobudirwa ndiani uyu mukomana uyu bva akumbira mvura sviki yake 2 liters kumbirwa mvura kutanga kutsva zvake zvero chenyaya yafambirwa akutaka kwataka uyu awirirane nauyu mwana wabamnini handiti iwo katuka baba anofa zvakanaka plus mukoma wako anotambirwa musha zvakanaka wanga nemwe mwana ari kunzi anoshandira kukaroyi anotambira zvakanaka mbuya vati iyi nyaya ndainzwa iyi asi ndo zvamafambira here kuno muri kusango kuno ndati ndonyekanzi abamnina kutaka kufamba tafamba tese nhasi taisimboti wafamba kwake wafamba kwake isi tototasana kuti kufamba kudiko saka unonga uri kutofambawo handiti mbuya yabva wati wanga waripera kunongedzai nina mukoma pamaifamba kwacho wanga waripa wakabvunza kangai kairi wanga waripera iwewe ndiwani kubvunza mukomana ndinichari pana bambo mukuru edu aizichari wandataura kuti ndibaba wabambo mukuru handiti obvunzwa futi uyo achinja chari mwana wangu handiti atanga zvake izvizvi zvazvanzi wakagashirwa here iyoyo mumusha kana uri mudzimu wakabikirwa here doro wana wakanditaura kuti wakunamata zvikanzi orit iwewo kana usingadi zvedoro ko wari kumashure kwako kana wachirida wana wakanditi wakunamata saka uda kutambirwa nei mumusha nemayewo uyu pana wegurama chero uyu kwakuti nemayewo mbuya yakang'anga yakasumudza kahari kadiki diki kakari pasaidi kudai zvikanzi kana kakadai kechirango ndokuva kuzonemayewo nemupunga ameni kuzanenge achingotara zvounozona kuti making it up takagara panapa andi wakamuitisa nharo ndopatakaona isusu kuti uyu ifeki uyu mudzimu unoitiswa nharo mudzimu watouya unotaura zvinhu zvavo gagagagaodai andi mbuya wakabva wataura wakati imi makadai misi kudai hamuchabikirani chiba imi hamuchawirirani ende chinokudetsa imimi hamucharangaririchi mudzimu enyu hamusi kuombera mudzimu enyu handiti maombero eri kwamabva yatatina saka mudzimu yacho inokurangarirai sei inokufuratirai because hamucharangariri mudzimu enyu wotobvunza zvimwe aivhima ndiani kuna iyo bambo charanga kushandiswa zita ravo waimbovhima ko chakati chavo futi yairipi chichi zvese zvavo zvabvunzwa pepe handiti awo sababa ndingoda kutoziva history dzecho vanonga pretending to be ignorant hatizvizivi chichi isu toita zvechechi chichi handiti right mbuya wavo chawakataura wakati hapana uroyi huripo apa imimi pane mabvuri ari mumusha menyu ari kuita kuti musawirirani handiti midzimu yenyu yafuratira saka mabvuri yarusiwa achiita zvaanoda
nekuti hamucharagariri mudzimi wenyu. Mudzimi wenyu kuti hanzi kushaya kana umwe unondirangarira. Kana ndanyeba kunotira nani ndizvo zvaitaura. Alright, in short, wakataura nyaya dzitwi idzi dzekuti mudzimi wenyu yafuratira nokuti kuti kushaya umwe anondirangarira. 2, hamuchabikira chii ndingataura ndii. Hapana uroi. Tobuda ipapo. Toenda panext. Tabvunza futi. Tofamba tichibvunza. Tese totomborasika toenda pamashopu kwazonzi apa seri peshopu pane umwe aripo. Papatone queue. Topinda futi munhu. Svikiro riya ringabudei kuti zii. Ratoona urega kuti auya anondiexpose panapo. Mwi kana umbotaura. Iye wechitu yakangoti tichingopinda kanzi mafamba nemuzaya kunongedza uyo ariko anoshandiswa muzaya mufana unga ari pakati nepakati uyu somudzaro kutonga sozvizwa anda unga rutoseka patati utoseka asi muzaya mwana watete unotora saidi rwane raseko tosvika ipapo nyanga chituya ikati ndaona mafamba nemuzaya ndiwe kamuzaya iyoyo kwakunongedza auyu handi mafamba futi namambo kuti kutaura muprista wedare yakati ndisi mambo kanzi aiwa handiri watumwa nedare reyo handiti uri kumirira dare bvawadzokorodza exactly zvakataurwa zviya zvekunzi imi mamuchabikira kuti iye akatotipopotera akati muri tumapepa twavanhu hapana uroi wamunoziva vemi unoziva uroi here mimi handiti atoti ndikagirazi kake chidai handiti achitaura ndikangoma chiti dzakangoma kaika achiti hapana kana uroi bvakutisa kamiti kake kaiti da kuvheneka imese kachivhurika kuna munhu wese urai handiti kutaura kuti mese makadi asi ndiri kutofunga kuti tikadzoka futi kechituka nezvakazoitika kuberuka pane mumwe munhu kasingavhuriki pabai pane zvakazoitika tabva ikokoko tazoenda kwaedmin avo kwakuranga kwauti hanzi mota yedu haisina fiyo avo cheka kutauni shasha yadi yagoikana kuti zita rapumukoma harina kubuda roti Peter. Takazoenda tega namukoma nemufana wangu kuenda kopa admin feedback tafamba zvakadai. Kanzi right mozoya next weekend. Tidi next weekend ndo bazoya nyamusoro watakapiwa. Handiti pana nyamusoro pacho wani zvakawanda zvasirira futi. Munyamusoro akati inini ndikataura ndirini munoti atengwa. Saka ndoda kuti mugare mesa unobvisa bhutsu mesa apa. Malemoni ndimauya nawo, sauti yematombo ndimauya nayo, mukaka ndimauya nawo. Ndichangomikisa nemunamato wangu panapa ndokumwaya wani wenyu anofanira kutaura. Toda kuti tifembe mamai mabvuri aya. Papaita uyu hanzi dzangu abva abudirwa mwana wabamuni. Dai atori uyu kana taiti pamwe hapanika kuzoenda tira mashoko. Ati mwana wabamuni. Ndiye akatobudirwa. Ari pakati pekutaura kudaro ane zita rakataura. Ravamwe vangu wariko kumushopo. Handi wasiri Peter angachidiwa nabamuni. Uyu hatadzake kubva yatanga kubudirwa futi. Achitaura futi zvimwe zvinhu. Handi asi bamuni nawo hatina kumbozwa vachiita feedback kudare kuti kwakabuda zita rakati munhu wonga adaizwa. Semafambira takamboita unonyara munhu wekuimwe mhuri kana uchitadza kunyara mukoma wako akakusira zamu. Kumutya here kana kuti vari vese kana kuti kudii apeni haana kuenda haana kudaro. Chimwe futi chakaitika nyamusoro chazoita kuti nyamusoro yasapedzise basa. Nyamusoro akabvunza kuti John ndiani. Handiti vanhu vakati pana Josephat pana Josephine asi Josephine akashayika. Joe wacho ndiye ugamunina wagarapo. Saka paakarealize kuti varipo vati tichaipedzisa next week. Zvanga uri bata uchiti vanzi handichazopedzisa. Izita ravo raratobvunzwa kunzi Joe ndiani. Awa bamuninawo. Munyamusoro ari pakati pekuti zvaiita kati. Uyu nekuti akamboenda kuMozambique. Abva realize kuti nyanga yekuMozambique iri panapa nemukadzi wayo. Kuti pafamily meeting yekuti tinoda kugadzira zvomusha medu. Woimpota ng'anga kubva kuMozambique kuuya nayo pafamily function. Irudi. Nyamusoro yakatomboti pana vakomana ere vakati simbe panapa endai modaidza madzibaba waenda kwanga rodzika pane nechekuzasi. Teerai madzibaba waendako achidzowa achidai. Ndo patakatorealize dzauya nebackup kuda kutsikirira uyu kuti asataure. Next weekend yacho in short patakadzoka kwaedmin tichifunga kuti tiri kuenda kupa feedback.
ndo vanosimbotanga kusvika padaire kana 8 9 vanenge vapo kudai zuva 1 PM shasha dzazosvika wasvika manje wachingopiwa mukana wekutaura kwakutotanga kuti changamira pamusoro munhu uruziva zvari kuita here kutaura nyamusoro we chiisa mufuti anditi takati muende koitirwa basa renyu akandipa feedback akati ndichazopedzisa chi nhasi munhu wenyu asiziva zvari kuita baba akashandisa mwana wangu kuti abudirwe akanongedza vamwe baba saka anozotarisana sei nawo baba wacho handiti asi idzi dzekudzowa idzi dzainongedzwa vamwe baba madhabho tsanda dzacho kuti iwe muri kufamba nawo mukusvikiro renyu rinodzowa richitaura nezvekurasika pane zvimwe zvinatosiyira zvokuti uyu paidzowa achitaura zvinhu zvake izvozvo kwakwapoenda mai yake iwe mufundisi wayo watonyara nekuuya panapa kuti hanzi musha wako Mufute wakutungamirwa namufundisi rereni Mufute achiteedzerwa namufundisi ani shamwari yacho munozezerera meno shamwari yacho yamai yacho kune mudzimu wakadaro mapera warumere musha mwana wacho kutogadza mai yake kuti musha uno wakutungamirwa namufundisi rereni kuchechi kwavo vana baba varipo ndo patakatotangaona kuti ibhogasi saka in short baba munini awaka chawakaita kuti ndo wakatomisa nyaya yekwahetman kuti nyamusoro arege kupedzisa basa rake wakaine n'anga ubva washora futi munyamusoro kuti ai ngeye asina kubata mukoma ndo pane nyaya yavo pandoroda kupindipinde nyika ndipo mujekesese mhuri kuti root cause yekuti zoti muzofamba ine muzoita kwadai mbuzi tanga kufamba root cause ndeye root cause yakatsanga kutanga paipai kuti ngofungira kuti marufu angachiitika marufu aitika nekenza dzedze wekenza mwana wacho akazofa kuti mumashure kwacho then bamunini pawakazofa ndo pawakada kudi kuchishandisa mhuri yabamunini maiguru akafa February akasenge 2 February mwana osuzia munongi ora pa July baba pa January sasa kudawo kwa July kwa uri kufamba July saka changa nyaya yacho ndeyekuti yanzi mamushiyefiwa ndika then zvimwe zvandasirira zvandisingafanira kusirira after zvisi zvaitika izvi wabvonyokudza zvese zvekwahetman kuti munyamusoro asapedzise basa isi tatogarisika bvudzi munhu wacho haasi kubatsirika adatidza zoti yake yaabuda iyi tochitanga unzwa nyaya yekuti havasi kumira bazvenyanga zvizvi pano yataipi netaipi nguva tsvuku nyanga dzimwe dzekumozambiki dzimwe dzekupi nechimwe chekumarainipo chaakadhairitwa nemuzuruzai uyo ndapotaura totaura zita remusabaina wanoenda kunyanga hama yeuye muzayo dzakawanda waenda nawo wakatomboonekwa nemunhu wemunharaunda vari pageti anzi wachiomberera dii wachikanda zvinhu pageti baba wacho wagorwara zvisirias wasati wafa handi kwakuchizonzwa nemakuhwa manje kuva nemunharaunda vari kuti vashandi wavo vari kuti vangopita vachiri raiteri handi vari kutonetsekwa kuti munhu uye achiri mupenyu chii zvikanzi kune nguruwe dzakatengwa namufundisi nemwana wavo dzinogara nemwana wacho vakabatana vanotoshanda semunhu wani amaoneka namai acho ana kuya muziva kuti anateti vanofamba semunhu wani kwakuti nenguruwe dzavodzo wani yacho kwakuipa zita rekuti Peter zita rabwangu kupa nguruwe zita rekuti Peter wapedza kwakuya nen'anga yavo kwakuita maritual kwakushera guwa pamba pamufundisi wasati watombofa baba wakurwara zvisirias kwakuchera guwa kwakuita maritual kwakucherera zvimushonga zvavo kwakuisa nechihari kwakupisira nemachira kuzasi kuno pasina kana 2 days baba wabva ndo yenyaya yazobuda nemumanyusipepa ye wai yabuda mumanyusipepa takati isusu nyangatapedzi takati isusu yakabuda nemumapepa akabudisa tiziyo isu takanyora petition kuchechi kuti mufundisi wenyu zvaari kuita izvi unhu hwamufundisi here uyu handi zvinoitikaona mufundisi here izvi
Ndomba pepa ratozvikuridza. Kutsova pamwe yakaandika petition. Haumanyiswa zvakafanana nawo kutotora ukazotora. Takapiwa. Hakusi kulika, it's given because it's a public document. Takapiwa mapo kunzi. Muri iri kuti mufundisi. Iyo nyaya. Saka in short ndo zvakaita. Methodist, United Methodist. Methodist yashata. Ani makanzwa uyo kuchikanga uyo akaingirwa nehama dzese ari pachechi paservice. Makanzwa Saunyama. Saunyama. Vanhu vakureva vakadaiwa. Ari mufundisi kuti. Wakatombodze naHedman. Anditi makafamba kuchipinge kwega. Mukoma wangu haana mhosva, anditi wazvizwa. Ndinonzwa kuti next time munoya panapo waenda kuona mukoma. Wakati hanzi maundiomesera. Wakaramba dandendiko. Watengera muningi wangu foni uyo kuya komakara nyaya yake wewe. Ndiye ngakushandiswa manje. Kana nehembe dzakapisirwa dzati takanzwa kuti ndifara yakadziendesa kwavari apa. Kuti dzakabva kupi? Kumba kwedu isusu. Mfano uyu anoita zvemutoriro. Vanhu makamona takanyamswera. Wobva watake advantage of that. Kuti iwe uri kushandiswa. Saka chichi unofanira kutonorepota. Kana pese pataifamba uko, aicommunicata nawo. Mobva matondibvunzira kuti ngeisingarori chichi yande. Kusvika pakutomutengera foni uyu. Ende parufu pacho pabangu ka. Ivo vamuninawo. Newana wavo, nevarora, nevazukuru. They never came hawana kuya. Uye mufundisi uyu newana wake nevazukuru wake wese hawana kuya. Izvo hawana kuya. Kugara kwatakati panapa kutaura ichengamisa. Kana kumbobatwa maoko kana kudika. Hatina kana kumbobatwa maoko. Ivo wakutomhanya neyekuti handina usumwa. Yes, tikati kukozvakaifiwa kumbokunyika ndakatombotana nemwana wavo kuti kwenyinga kwaiti kukafiwa ndetokufonera ndoti nematambudziko gumbi muri papi muchiri kumba here makwenda kumochari here ndotomhanya todai handika. Then isusu nezvavanga vataurawo padare kuti maundomesera handikwanisi kunoona mukoma. Takataurawo mbuya wakanga wakamborwa nababa mukuru edu. Wakati ndakamusuma uJosephat. Ndakamufonera ndazvizwa. Ndozomufonera futi kumasikati ndazvizwa ndazvizwa. Ozofonera futi nababa munini wamwe South Africa watoya kuno. Ungatoyawo Christmas kwatonzwa kuti mukoma ashaika. Wachitry kumufonera achiiginwa foni. Kusvika pakuzogwezwa zvazvapachena kazvokuti maricho aya nguruve yavo iya because wanga wambodzoka kofuti mumushaye day before mudarashaika kopedzisa kuti takusolota nguruve saka akabva zotoiura mati akatoiura kwaukare nguruve ndopakafamba pacho ndopakabva pafamba saka takabva tazodi tati nyaya yeguva ika tikainyararaka regai titaurire sabhuku ari panapa vanogona kuti konfemera totaurira sabhuku anika sabhuku ati ndaita mukwindidza wakati ndaita mudiki pairi rega ndipire Hedman zvoti kana mutoni namba dzaHedman nyamana vanokwanisa kukonfemera ndakainzwa nyaya iyo ndakatoti iyi yapfuura yakuda kwamambo ndozvakazotisvitsa kuno ndozvatakaitiwawo mashure aripo wazonzwa kuti nyaya yakwamambo amene kuti mukomana basa wakatuma kana ndio wakaendako kwakupaparadzira kudai kudestroy evidence. Nguruve iripo hayo basi. Nguruve amene kuti ndio yakasolotora ichide because vainzwa isimbouya vachipisira mishonga yavo vaitofonera mukomana uzi kuti isamazihuni mahupe turasvika pane moto vachipisira amene zvavaipisira ivovo. Mati musa 24 December. yakakora ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare raMwari. Zvese zvendichataura pamberi paMwari chokwadi. Mazita changu ndinonzi Liberty Tatenga Mfute. Ndiri mwana wa Shati. Mwana wa Lili.
ndisati ndapinda zvakazara mukutaura zvandinoziva pamusoro pedambudziko riri ndingada kuti ndijekesere dare kuti ini ndakamira panapa ndiri libati asi ndakamira ndiri mutsoka dzababa vangu mushakabvu shati. Saka kana ndiri pano ndiri mutsoka dzashati muridzi wezita kwete kumirira ndakamirirani mai nekuti ndazvadini zvataurika izvozvo. Chechipiri chendingada kuti ndijekese kune zvambotaurika regarding yanzi alleged kudisappear kwangu zvichizi pane zvindanga ndichiita. Ndingada kuti ndijekesere dare rinei kuti instruction yatakapiwa ndiheadman ngeyekuti ndiri kukupai mupurisa wangu wekufamba naye. Mupurisa wangu uyu ndiye achadini achafamba nemi achikunongedzerai kwemunoda kuenda. Ndandikapoti ndingojekesere dare kuti inini ndiseni handitungamiri dare, tinototungamirwa nemupurisa wedare. Saka kumira kwedu kwatakamira zvese tati chichiteterwa nedare. Right, zvisinei takanga tanzimirai nemupurisa wedare. Makanzimirai takamira tese seguru iwe ubva wangotsakatika. Vanhu vanofungei plus vanhu vanga vato handiti mukono kuti imimi manzira andazviita kana ndisina kukanasa kubvunzwa. Imimi makagara muine kaelement kana kuti n'anga dzenyu dzemaile dzaikudzeipita muroyi zvobva zvagara zvamu musoro uchitokozopita muroyi. Munhu akangofa nyangwe aita sei ndipita auraya ndidada kuti ndijekesere kujekesera daro kujekesera mira usandivhare because unoda kuti ndizwe kuti iwewe muri kushanda under instruction yemupurisa waheadman. Imimi mamira growth point mupurisa ndiye ari kudecide kuti ndoenda kupi semataurirwa ataitwa naheadman. Iwe wobva washaika. Vanhu vobvofunga kuti pamwe wamboenda kutoilet kuweti kana manyoka whatever but votoona kuti manyoka uri wagomburuve here ungatoswera uchindopadza 2 minutes watodzoka pane vanhu. Plus nyaya iripo ndekuti kana muchifamba hakuna munhu anobvumirwa kumbosunduruka achisiya vamwe. Watombosunduruka zvanhu zvese zvatobiased because vanhu vanotanga kufunga kuti saka mwana wokufundisa mushaya aende chichiri kuitika. So utogona kunge titori murima pamwe iye kukonekta nemupurisa waheadman because munhu kutika sekana muchiona zvichinzi kana mafamba pane mapurisa muri kuenda nemapurisa enyu mairi. Hakuna mupurisa anobvumirwa kutora dumba nemumwe munhu pamuri iyoyo because mupurisa ari neutral. Haafanira kumbotora mumwe munhu wani wanoenda naye pasaidi kana kuti waanoda kumbotaura naye kana kuti hei ndipo airtime kana kuti hazvibvumirwi nedare because izvozvo zvinoita kuti vanhu vafunga because munhu wenyama anofunga. Chazoita kuti mupurisa achimira naLiberty chii? Isusu tinoda kufamba kuti zvinhu zvedu zvicheke. Ava vakuti Liberty amboenepi tese tiri panapa kuweti tese kana taenda tatodzoka. Liberty angaita here wana ari kuweti. Hatiri kuona kuti zvatobiased. Kana ukada uchataura neimwe nzira vanhu vakatoitawo question mark semaitira amaita kuti Peter Muroga iwayo akatoburitsa kuti mepicture kuti Liberty Muroga pane zvaari kutoita kuvharidzira because ukazvivharidzira zvinogona kuvharika asi kune vanozvionawo kuti pane yawatava. Saka ndakungoti kushaika kwako iwewe ndokwakaereza zvakanaka. Pendambotaura ndichiti taitungamirwa nemupurisa wani takamira tese takadaro. Mupurisa akati vanhu makasununguka kutsvaga chikafu pachakohwa pano. Vanhu vese vakapinda mumashopu. Vanhu vese vakapinda mumashopu pakatotsvagwa chikafu ipapo. Ini ndikatsvaga airtime.
tikata group rese somuziro nangai panyaya yabvunzwa nachangamiri taurai nyaya iri kunetsa munhu zvemafambiro erwendo hakumbosiyana nazvo zvakanaka ndanda kupindura semubvunzo wandandabvunzwa ndosaka ndandakudi ndakuenderera sinzi mandidzoreredza regai ndidzokere pai asi ndanda kutaura sekuti ndandadi ndabvunzwa nhau iri kunetsa changamire wangu mumhuri medu semazire endinoita haina kutanga patsanangurwa nevatauri vese vaini vataura nhau ino yakatanga semaziro andinoita pamazuva akafa baba wangu vakafa musi wa 4 November 2013 mazuva baba wangu wainzi Shadrack Koyanai mufute Koyanai Koyan 4 November 2013 gore rakafa baba wangu kune tumwe tunhu semwana anga asambuka akubasa twatakaona tuchiitika pakati pebrother and brother handitika because Uyu is a brother, the late Peter is a brother, your father the late brother. So you know the brother John is fit. John and Chimutito Matazia to this unity bring a was it's not here of me, I want to be then my boy to conclude. So but the brother just my brother's two and that. Tingati kurwara kwakaita baba wangu handitika changamire ndaikumbirawo kuprotectwa kuti ndikwanise kutaurawo zvakadi kune vari kuteerera saka baba vangu vakanga vaine kensa ndiyo yakanga ichivarwadza saka zvinhu zvaizivikanwa kuti munhu ane kensa nguva nenguva anoenda kunoitwa mablood test. Muri yese yaizviziva kuti mumusha munin'ina wedu ari kudii, ari kurwara. Saka umweni wemusi ndakatorana nababa vangu vaitwa blood test vasati vaitwa chemotherapy. Ndakatorana nababa vangu, ndatorana nababa vangu inini ndichibva ndaenda navo kupi kunoitwa blood test yavanoti aena baba wako wakashaika vanga vaine kensa tambanga kuti mudzimai wababa minavo anga aine kensa izvozvo zvese tazvigashira mwanangu changamire vakuda kuziva pekuti because time yapera zvakanaka mukambondipawo katambo kadoko doko munoona pandinoda kusvika nenyaya ndiri munhu ari kuropa here musha kuti hama dzedu kufa
Ati chakangouya. Chinotanga kuitika regai ndi fast forward. Chinotanga kuitika ndechekuti ndinoendawo konona mwana handitika ndobva ndanamatirwa navamwe mufundisi. Babako vakabva 2013 right pane kakusawirirana kandakaona ini semwana kandakada kuzama kutaridzira vana baba vangu. Ndaenda nababa kuaena handitika vakanzi munoda kuwedzerwa paini reropa. Zvazvambogara zvichiitika. Takaenda tikanowedzerwa paini reropa maminitsi mashoma shoma takubvapo vanga vakabhandijwa pakapinzwa napo ropa handitika. Tikasangana nawo takasangana naye watakasangana naye akaenda kunotaura nababa mukuru handitika mushakabvupita kuti munin'ina wako akanga ari kupi kuchipatara. Baba mukuru vazvinzwa izvozvo vakasimuka vakanobatana nemabrothers avo ese kuti inini semukomana mukuru mumusha muno ikodzero yangu yekuti kana mwana wamai wangu aadhimitwa muchipatara ndinofanira kudii kusumwa kuti mwana adi aadhimitwa. Zviri zvinhu zvakadii zvakanaka izvozvo handitika. Asi vakabva vatorani baba vakavashedza. Ini musi wacho ndaandiripo ndakaiswa pasaiti vashedzwa baba sevana komana kanzi iwe mukadzi wako atipumha uroyi nekuti waadhimitwa mukadzi wako akatadza kudii kutitaurira. Baba vakati mukoma mafekisi acho hamunawo ese ndinoitwa aena zvinozivikanwa. Saka ndakabuda ndikaenda kunoitwa aena zvikadai ndikangoenda kunoiswa blood kungoita sekunge munhu apinda kuchipatara kunoonana otobuda achienda. Ende wakaenda neni haasiri mudzimai wangu sezvemurudii zvamuri kutaura. Wakaenda neni mwana wangu. Ndakadaidzwa panga vari pabega bar ndikasvika ndikaedza kutsanangura. Baba mukuru vakanditi you want to challenge me iwewe. Ndikati handisi kuda kukuchallenge baba, muri baba wangu imi. Ndiri kuda kukujekeserai zvakadii zvakaitika zvakajeka. Ndava mungazope pamwe maakutodhonzana nemunhu asi nemhosva muri kupaona. Ukama hwedu nababa ipapo hwakabva hwange hwango. Vamwe vana baba vangu vaviri Josephat ari panapa naDevi vakazvinzwisisa sekutsanangura kwandandadii ndaita. Ini ndikatoti zvimwe zvinhu zvadii zvapera. Zvadaro izvozvo baba vakazodii vakazoshaika. Vashaika vazukuru wangu ndeupi uyu neumwe wake ndo vakagowa nhumbi. Vari mukugowa nhumbi ini ndakataura ndiri kuda kubatsirwa nevakuru sekuti ndichiri mukudzidza ende ndinoda zvekudzidza zvechivanhu. Ndikabvunzisa kuti ko anonzi Sahwira haakodzero here kupiwa nhumbi. Pane Sahwira wababa ainzi Chakacha. Vanhu vakabvumirana neni vasharukwa majena ndebva anga aripo kuti musha unowakwa nani naSahwira. Vazukuru vakapa Sahwira sutu. Asi ndakaona sekuti rakaita sekunge dambudziko nekuti zvanga zvabva mukanwa mani mangu. Sekuti mune zvimwe zvinhu zvanga zviri kuitika during the course yerufu irworwo rwandange ndichiti ndibatsiranewo sekuti baba vashaya asi vanewo mwana mukuru ahamusharukwa handiti abva zera ahakubasa. Ndinenge ndiri hangu pasi pavana baba asi pandinoona kuti ndingangobatsirana naana baba vangu ndaizopindira. Zvinosanganisira kutaura kuti pana vana sekuru vasvika pano kudai wamai sange muchidii muchiziva.
vanodawo kuti vataurirwe kuti ndo zvapa mukwasha wavo hakusisina. Ndakazvitaura ndikazvisvitsa pana baba. Baba wakati ndoda kuonererwa iwewe. Unoda kuzviitani? Mambo ndinokumbirawo kuprotectwa vanhu kwa mwana vanga vachitaura mwowo zvavanoziva. Right. Saka pakaita kusvika ndakazosvika pekuti vana tezvara dai vanga varipo vakazosumwa kuti mukwasha wenyu hakuchina. Watova musi wekudii weruwigo. Madzishe akutodii akutobvutsa nekuti vana sekuru vangu inini ndana soko vekwa Chihuta ndinodavira sekuti pane kudyidzana kwavanoita nemadzishe ekupi ekuno. Vakazobvunza madzishe ekuno ndo vakazoti ko izvi zvaitwa here. Saka zvakaenda kuno asi ndakazvisiya nekuti ndibaba. Toenda pamberi asi ukama hwedu hwakanga husisina kudii kumira zvakanaka. kuti vanya akashaya pane kutaura kwakamuka baba rokubata futi mhuri kuti mhuri nezvimwira ini testimony yangu iri kubata pakuti tingada kurapa kuti musoro watema asi kwakanga kutori nechachakonzeresa musoro kudii kutema changa chisati chanyatsokubuda pachena. Zvafamba sekudaro tinodaira kuti hatisati ndosaka tiri pano. Dai chatisati tisiri pano, dai chakabuda tisiri pano. Toenda baba mwandoa kufuto ngambo tvamuchidini ndorondo imushama mfuto vese vana venyama nevazukuru asi imimi sababa munofanira muine mudzi nechiti mudzi ngati hwaro hwenyu hwakasenderwana panhoroondo yemufute kuti mufute zvakambomira vanhu. Yes, tikafungirana kuti muroyi vakaromba uraiwa vakadaiswa yauritofuti makababa makauraiwa zvakonzi vandiani ndiawa asi kumashuro nhoroondo yamufute iboti dai muchidini dambudziko kubva papi mukusekuka makakura zvakanaka vana vese vakura zvakanaka vese ava muronda akafunda vese tozviziva asi dambudziko iyi rikunyuka papi rikunyuka papi mufama mufute azvizoratidzi kufunda zvedu ndodofoma nje dai akafunda naye asikaiti zvaari kuita vanofo changu because munhu akaita zvikuru haaiti pane root cosika yes nditaura zvese tazvibata mapisi nebisi ari kusapota pane zviripo muri zvese kugadzira kuti zvese kuiti zviklike pane pandanda kuda kusvika regai ndokumbirawo kuti mundipe chidimbu chidoko ndibva ndapedzisa changandiona zvirikuitika pamuri mukomaliza muri kudzoka motaura nhoroondo yekwana sekuru isiri dambudziko riri kudiwa kuti risvike kuna mambo. Peno muchigona kana muri munhu anotarisira kuti mukoti tinonanga straight point yekuti tinoda kuti dare rizive kuti dambudziko redu riri pakati dare ndinokumbira kuti dare rindibvumidze kuti nditi ga
Yes, masuk utara kau ada mana masuk utara? Asal kita kan macam utara kan apa? Kadang-kadang Aku dira cewek-cewek. Banzi ini. Muvunzo wakatangana nini? Karena mawe mata tamu dia ati kwa kutaula kwa ya sisi. Ngomongura kwa mpi. Ndio kwa buda. Tamshena wakatangira hapo kwa sababu ya. Bora mno kwa mochi chiparo eso. Ndiga. Kama chipungira na mzingure kwa Nunca vamos a ver, así sacamos un poco de sacar tangira. Sacar tangira papi. Para que usted vaya a sentar por eso. Luego. Vale, vamos a sentar. Se muri. Para ahí. Pues ya, ahí no me tangira. Vale, estoy de post, repito. Para que se muri. Justa cuita y mimi, justa cuita nada. Y mimi me le vamos a ver. Justa cuita y mimi. Pues vamos a dar una baile con el asisi kubata mburi ndi ndio ndio kwa kuti apana eri chiripo zvekane wanyowa nere ile venue ya vita ere kwa shumba te nyaya yangu yuka pembura iko zvinezi utakonyuka kundoya azida asiwasa twapindura chana pane pandoda utama ndanzwa kuti vaenda kwaiti yakanzi anzi kumbereregerere kumuningino wenyu mukati chi mukati azviita anzi chi mandiomesera kuti wena unotaurana nemwana wamai kuti mukoma imi makandishaishira pakati ndine bundu tobva takumbirana regero saka kuna mata kwacho kwapinda nzwa kuti muri mayuna ndozvamunodzidziswa here kuchechi kwenyu kuti unofanira kusungirira bundu nemunhu ende wesi your brother akurwara kana danga ari muroyi yake asi tikakumbirana regero tinoregererana nekuti tese takatadza pano tikasasvika pakugwinya kwani kwamwari imimi mabva mataura kuti maomeserwa kuti unotaurira mwana wamai kuti mukoma imsori titiregererane kuti tiyanane kuti tese tizoende kumusha because vava rero ndeyekuenda kupi kumusha nekuti kune kunoendwa imi mobva maipa hameno dzevabvui dziyadziya imi matadza matoti kuti ndikumbire mwana wamai muregerero mandiomesera ikakupandibata imi mari mwana wamai danga ari muroyi asi ipapo hapana kujeka tu tadzwa kuti parufu rwacho nekuda kwokuti makava matoti mandiomesera kuti ndikumbire mukoma regero hanzi neparufu pacho hamuzi kuenda ichokwadi here mwana yatotomobo kuti baba vanga vasimboparufu imimi ndimi muri nyaya yacho yese kuti mukoma avige ndimi unototungamirira maproceedings acho imimi nohamatowa hamende parufu saka changamiri vari kubvunza ndoda kuti mungoone kuti changamiri vari kubvunza kudai soka pane zvinenge zviripo zvamusiri kutaura mese zviri kuita kuti isusu tache chingodai wezindambodzi achiti zvinonzi chii chaita anzi ongorora chikonzero chaita musana ubanda adidi musoro panenge paine zvinenge zviripo zvaita musoro utemi asi zvinhu zvati hamusi kuzvitaura isu hatichadi nhoroondo because time yapera vanhu vese vari papa vane nyaya dzavo but in short changamiri kungotaura asatambata musoro nyaya chokuti hatina ivo ava zvaimbotanya musoro mhuri iyi zvaitoranya musoro chirapakaidmin ichizvaikuwamba pavo nyaya yakuti ngumuti kuti semhuri yekwafuti nguruve yanga yafa here ndosaka paya ndati papedze kutaure mwana wangu ndikuzeyo ndichana ndataura kange kuti kuti nditi nonga mamazi wanzei south kuti wanzei shuka ndika iende palevo pakadi pakanaka mune mapoints andaiona kuti about just nyaya andika takafamba timumakomamaedile nyama zvakazi mufamwe kune hepo irimo enda kuti ifembe mhepo iyi yainzi mhepo iyo iyi ukwereka kuti munhu akakanda mhepo mubavei mhepo iyo iyi zvakazi madetails mhepo iyi ngeyani inodei yakaise musha ndiyo ichakuda zvakanzi madzibaba enyu akamboifambira nyaya iyi munozvigona here zvamuda kusumudza izvi ndozvakataurwa ana baba enyu akambozvo iyo baba wavo mambo mukuru wangu ndozvakatouraya vanozviziva wasiya blanket rako kuchipingo taitodzidzwa nyaya tichikura pachiremba yakambofambirwa nyaya yekutokandirwa neimwe mhuri ine zita rakazotaurwa nenyamusoro ravasina kufarira handiti then plus futi hapanonzi mhepo 1 pakanzi mune mabvuri mairi rimwe nderechikadzi
ndo aida kufembwa wacho saka mushonga mune pfungwa makanzi mune 2 mavhuri asi mwe racho rakataurwa kunzi hanzi madzibaba enyu akamboifambira nyaya wakaisiya yakada wakatazoipedza rechiture chigadzira ndototoshamwa kuti ndiripiko rechigadziri tudotoriziwa pamwe ndo vanhu vanonga uchiramba kuuya vatizi chinovatira kuti varambe kusamonana nachishefi chii aiwa ari vatumira mari kwechoke avataura wetaura ndikazwi atakupa mkana kaimi ikati tsanangura tsanangura right ndandikuda kuti nditi mune zvataurwa ndada kumisikato yapindirika kuti nyaya yekuti musha mwedu mune zvinogadziriswa yakabuda ndiyo yakaita kuti tisvike kukonza nyamusuwa right nyaya irikutaurika it's okay correct physical because of those interjections taura ngopa yomwe munhu apindira vanonga vakuda kutodzikurira zvavambotaura kozivatipaita nyamusoro auya aita zvaakaita ivo vatsanangura kuti hatina kugutsikana nezvaakaita kana ichikusondera zvakadini zvavataura saka inada kuti vangangodzikura nyamusoro haana kuti zida kunzi jo rautaurwa munomu rabuda munomu yakuti jo kunyepa ndo manyepo chaiwa zita akabuda sikadobzeba mabonisa akabuda inyaya Silas Silas akabuda kazi sitiketi wanganya mwake yasiketikadini ikagarwa nyamusoro right pakuda nyaya yachimo dzakabawanyi dziripo dzakasvipa nyaya yachimbodzo zikaazikotowa kazamu zvezvenitenini zvezvipagadzirangu saka takaiba tine zvimubvunzo nekamushandire kaita nyamusoro ndokusaka takazidikoti anowenyu nyamusoro paakudzoke kumusha uku ari kudzoka here basa pane vachigeza kuti co-business yezvitikamukunoti adini aiti pazokudinyaya yekushaietidomwe ndaifunza kuti kunzoni imwe nyamusoro yanga isidambidziko ndachakandozwi 2-3 weeks later sekwanyamusoro umwe 20 pamwe yakatopera yakatopera kusaka yakaenda ikoko ndokazikonzere kuti nyaya dzakadini then nyaya yekuti kubekoregera anene ana kuzida kubekoregera ndakandashaishe ari kunyepana ana kuzida kunakomba upenyu chiutsana dzenyayo tosangana nevanhu vakawanda vakasiyana siyana zvimwe zvacho tikateedzeraka zvinoda munhuka rinotokarika kuda rimwe imi muchingotaura vanhu vese vakagara vada kuita kudzimba dzavo ende vamwe vacho vanogara kure vamwe havana mota vachafamba vachatsikida netsoka saka tienda kuda kutroti because time yakaitwa kuti tapinda mumandaredu isachinyatopedza shumu but tikada asidapetoka kuti ndatini nanakuzi ndakunda kuberekera ndonditaure nyaya chekuti ndakazini mauti ndikatosiya ndisipemukana nditaure nditaure kuti ndakazwi odini right anakuze ndakuberekera ndakazienda woona mukomana right asi negap yanga yari anditika yanga yari kuti sikodichiti gogoi and I'm not sure kuti my secretary can say I'm not sure even if they give me food don't know kuti ichi chekana kene kana yakanaka but andichazivi kuti zvakadini saka ini ndakazangu nini kwendikoni kusvike babapo kuti ndasvikapo ndakadini makadini pamwe kushandi kuzopfuwa zvikafu zvifana nezvikafu handidi hangu right so ndosaka ndakati nini panyaya yekundikowaona mandiomesera right ndokataure panyaya iyoyo tapabata ipapa mataura it's okay hamungamanikidzwi kuti taizviendaona ari chete unoti apata pakadaiso apa unofa
unogona kukanganiswa kwakaita mwana ukatopfuura inyaya yakachita mhuri dzidzo saka pamufoswi kuti ndona mukoma wako chete kana ndona hama yako saka kuona naye pana zvinonga zviripo background dzikunetsa ilipo inofanira kugadziriswa isusu taudai manje yes nyaya yavahedmin yakafamba mafambiro kaita mafambiro kaita nyaya handiwo nyamusoro anofanira kuparwa nyaya zvakanaka iri mudare nyamusoro control kushanda nemapoints anochipa mhuri yacho iyoyo zvoni zvogadziwa zvota zvakanaka zvekufungira naizvo kuti mimi muruzi muroi ndavaibuya pambana pana kuti kuti azipakaisa nguru yenyu kuti Peter pamwe zvine basa rese nguru inongotumwa zita ini pana pani nguru dzose kudo unobva ati rudo zita rangu saka zviitika kuti asi zvoda kuzviverify isusu nenyaya yekare yakasaranda nemahedhini iyoyo kuti ifambiswe nemazvo iri mudare muno saka chatikuda isusu kasemhuri yese tese atingaperi tese vataura vatinge tatabata asi nyaya inotoka kuti chii nyaya yakasarira pahedhimeni takasiya nyaya apa nyaya inozoclarify baba mafamba kwemakaenda nyamusoro auya anozoclarify nyaya kuti nyaya yafanga ichipera dare saka isusu dare ramambo tapuwa nyaya nehedhimeni nyaya yauya munomuka tofanira kubata mhuri pamufuti yese dzimba dzematsaudzaidzedzo kana dziri 2 kana dziri 3 dzimba idzodzo tofamba nadzo nyaya yoitwa inofanira kujekeswa tiri kufamba kuenda uko kwatiri kuenda tine zvinhu 3 kana zvinhu 4 zvinhu zvatosvaka kusvika bvunza ikoko chete zvinofanira kujekeswa zvinhu izvozvo zviri 3 kana zviri 4 tumwe tunoitwa mumusha nemhuri yake nemunhu tisingatongaziva mhuri dzese atinenge basa natoo patuna basa handitika pamba chitogona kuengana munhu anogona kushanda zvinhu zvake aita zvinhu zvake munotoona kuti ndinonga munhu akaromba because akuita zvinhu zvinobudirira anizvo handiti zvinowanika mumhuri izvezvo pane upfumi hunonyanya kushanda kushandisa pfungwa zvinhu zvoita pane ushandi ubate hwemako hunongoitwa zvinhu zvoendeka pane unonga arombawo hake handiti saka isusu toda kuti mhuri semhuri yepamufuti zvakaita zvakaitika asi toda kuonesa kuzwa nyaya yacho kuti dambudziko racho rimbori papi dambudziko racho rimbori papi chaichaio tinofanira kuti tionesane saka tinofanira kuti tisimuke mudare munotaura here chikonzero chiripo totaura ndikapika ipese nyaya I'm sorry, Dad. Sekutara kwamboita mukina wangu handigari ndiri muno asi nyaya ndanichinzwa kuremekana asi nyaya yoda kuremeswa ndozishebati nyaya yoda kuremeswa asi nyaya haina kureba nyaya iyi pfupi nyaya iripo ndeyekuti baba munini wangu vakati vachiuza Peter mukoma wavo ari baba vangu kuti ndiye ari kupedza mhuri akuza kwakaita indirectly funga kuti ane zvinhu zvaanazvo tikunzwa zvekutaurwa nemunhu wanu izvo vari kutoti pane zvinhu zvikasiyiwa saka isusu zviri kutinetsa kuti chii chinozikanwa nakuba munini chaasingataurire vanhu kuti zvigadziriswe kana kuti pane zviripo pandakauya tichienda kunaka chikuekweso kwako kuti tigadzirise zvinhu zvacho right munhu ashayika asi problem iri kuramba ichingoripo saka problem yake toda kuti atitaure kuti problem yake ndei because zvaakuitika mazuva anoka zvatosvika palevel yekuti zvatoshata kana mumba make harariwo pamusha kwatinogara mumba make makutozvikudeketera zvikuembera anorara motikari pamba pake pakagadzirwa dombo remazita emumhuri make ese vanhu vasati vafa umwe vazhinji ndiye akagadzira dombo iroro padombo iroro ndiye ane zita rasara risati remunhu asati afa vamwe vase vakafa zvino iwe ukazofa achasara chigadzira nyaya idzi ndiani because iwe hausi kutaura nyaya yako shungu yako ndeyapita Peter chakakukanganisira chii tinzwe kuti nyaya yacho ndei
yogadziriswa because zvemumhuri zvekuti kune madzidzi kune mumvuri kune chii tese tinozviziva panapa kana iye vanozviziva zvisizvo but handiyo yatinowira panapa handizvo zvaakafambira panyaya yese takaenda kweso zvaakafambira zanga nyaya yemukoma wake wanga asingapendi kunoona panga achirwara saka kunotanga nechigumbu napeter right chigumbu chake toda kuziva kuti chigumbu chake ndechii nyaya ipere ende nyamusoro pano chakaitika pakutanga pakashayika vaongo zvandu pakatangira nyenzisi kuzi vangu munhu aienzanisa vanhu ndiye Peter David pakatangira pakafa baba nyaya idzi dzaigara dzakataurwa dzemakisisheni dzaiitwa pamudhemazwa baba vakafa 2021 baba wafa vanguru vakauya vakanditeura ini vakati da kuti tifambe ngozi iwe kuti vafa iwe ndowani wadhebe saka ndinofamba nani newe ngozi mumusha mune chikara chirimo Peter futi avachintaura baba ava saka takuenda kuMozambique ndakuzvitaura kuti hapana chichadoswera kuMozambique handiti inini nevana vavo tu vanoshaia uko ndeererwa motaiti naiyo nemusukubi naliberty neni nakelvin taenda kuMozambique tasvika pamunasekuru nasekuru wakatora wakatendesawo tasvika kuMozambique kule isika toda kunzwa kuti muro izvi sho wakutaura ndizvo handiti tasvika pananga kaita kuMozambique hapana chakabuda chataura saka ndingange yaenda nemi kuti mushako Zimbabwe ndataura naye ndingange taiya kumusha kwachitora Liberty ndipakatanga kubudirwa ndobvesitenda yangu chibudirwa Liberty achipatanga kubudirwa achiti indozi ndakanga mazara akataura ndakaurayiwa naPeter handiti ndinozi ndingi ndakaurayiwa naPeter akandisa kupenhaloma ndokwakandira ndipo darudi akutaura kana kusubudirwa munhu aitotaura uyo nanga neni pane gore takambonitsana namunharaunda takambonitsana zvekubonitsana kuti kachi mafemilizo yangu ndikatoripa kuna baba Liberty vasimudza nyaya zvazi iwewe handisi kufara wakaruwa mwana wangu wakada kuruwa mwana wangu aibudirwa achitaura sasekuru saka iwewe uchatenga mombe watenga mombe una mukoma wako iwewe handiti mwana wako wako asiri naye namai wako nditi akapinzwa mumusha asi mapinziro ari pamusha asiriwo saka munofana kuti iwe wotenga mombe mukomana ouya handiti poitwa mapiko nyama iyo inodyiwa isina saundi asi mhuri yekwaPeter inofanira kunga isiripo pacha pane nyaya ndiri padaruda sei munhu iwoyo hakusi kubudirwayo anokuita sei ari kunyeba ndotoda kuonesa baba mukoma Kelvin pane brother ndake close naye achatoona nini nyedzo ngati mukoma une mufana zvaruta zvidero ari kutinyepera munhu haana mudzimu aruri because nyedzi akataura nyedzi anongoziya ende ruso roti munhu atotaura mudzimu unotaura kuti azi yakubuda wamboita unobhepa foji mudzimu naruda saka ndopakataikira problem yekuti vana vebankuru vakatanga kubheliva kunyeperwa uyo ari kutanga ari kutumwa namai wacho wasipanapa avabankuru ndotaitowada was a very good person very good but is ashata through kubudirwa kuti uyo ari kunyepaka otibhekana namai wake kuti kubudirwa kuti ikoko ndokuti ndonyeri bocheti
handiti ndozi ndakabudihore mudzima ndozvichiti ndakatera kuti ndakatoveta tokwara nechihedha chinchinchini ndakambofona kwaanozwa rakasei after 2 days vangu akandifonera akati mudzima wako wakabudoya hanzi unotora zvese vakagadziwa napita kuti usatore zvimba muzvonaka uya kugadziwe libhadhi arikutogadziwa chii zvake afonera mai yangu amemekati chene hasi mwana mudiki varini akukatore chii naye obva azondifonera kanokoda kwaiginowa vazondifonera kati vanguru zvemudzimu andizvihwari beni kana anotora libhodhochoka ngatore vayakutazi yazimozadiki itokugadzira libhati yoyo wogadzira woziva une mudzimu wavakochare libhati kozodezvosodii kutaura ndikati ndikatotoka anditozvizika uri ndakatora kuti chii andidii andizviziva zvino makanova kunozi quick achatotaura ndinobhuloka mafoni takuzozwini kuti warapireko kugadzirwa kuti mudzimu wakataura hautipita muroyi mudzimu wakataura pendera itizwe sabusi uri pamusoro idare kana tichinga tasvike pano tinenge tabvudzi munharaunda mweangu mwendinotungamirira ndikarisekurwa rwopamufute ndomhuri yaiwira nezvimwe zvakatonyanyisa ende handifari ngekupesana kwavari kuita chakaitika ndechekuti nerimwe rezuva sometime last year iyo ndakaona mhuri yekwamufute yakatungamirwa naJosephat naLibert naLingoni nemuzukuru vechiuya ndori mumunda vechiti aiwa tine nyaya tinotigadziriswe ngani yacho ndeyenyi Josephat akati handichawirirani nemukoma wangu vanichanzwisisiba mudzimai wangu wakashaya mwana wangu wakashaya hanyanzwi zvakamira seiba tikati imwatadza here kugarisana nemukoma wenyu mugari pasi motaura akati handichagoni ndikati ko inini ndikakutorai mukagara apa zvikazi aiwa achagoni bandikatika saka inini kana musikachagoni kugara neni pasi ndakupai nzira yekuti mwendepi mwende paheadman ndokuvakaende paheadman ndokuti pataurwa zvese zvananyamusoro kuita sei saka zvadaro zvai zvakati ringoti pane kurungororekenyachitachida isinozoti tasvike panapa changabereka tichagadzirisana tikawirirana nawo mhuri ikawirirana ndotizodaro yekuti pane nzira itazwa yekuti pakatserwe rinda mushumo wacho wakapiwa ani kuti sabhuku rinda iri nemunongedzo pakatserwe rinda tisingarizi kuti ndiani wafa pakatserwe rinda ndakaona zveshuwa pakatserwa ndati nyika iyi hachazvikoni basa ndobe ndakaapa henzira yekuende kwaheadman saka headman akazosvitse kuno pane rinda here katwari chidimbu chaoakweti rinda rikutaurwa changamira handirizivi asi ndine mubvunzo umwe wekuti mbaunzwa kuti kune rinda ini muridzi wepamba pacho inini handipo handitika mopinda moita zvamunoita ipapo ina handipo muri kupiyei pamba mushandi wako kuti semhuri wamufute neyahonde kufiwa kwomumusha kunombofamba sei itoda kuti tione zvairobva papo zvirotikoze problem inobva papo anokusundura kuti uya akashata muroi akudai aurairi pane mhepo peirikubva mhepo iripo itoda kuti yakamira sei iri papo saka isusu mukafamba zvezvese asi kuno kusedara mamwe munotofamba tichiclarifya mhepo iyoyo kuti ikokaire kana kuromba vanhu
nekuti unotware kuita mafiwo kubva kwacho zvirunge zviro zvanyanya nekuti kwasara hwani chete iyeyo uyu saka hasara iye gau iyeyo akafanya inofamba sei nekuti ite kuraya vanhu kuti list yawo yese iye ndiye asara chete asangosapera kufambisa asi kufa kupera pangomira vanhu kana munhu arwara anorwara pake kuti arwara nehosha iroidzino azvina asi dambudziko izvo azvikaiti dambudziko kuti uyu angeiwe asina kufawo awafa munhu anofanira yakakwana nekuti nechirwere chipi nechirwere chakaita sei chinorarama nacho kwemazuva mangani kwemakore mangani munhu anopfuura hapana munhu akagona kumisa semhinho yekenza kenza ichingasvika pane second stage hapana munhu anogona kuimisa kana chiremba kuimisa ine mazuva ekuti kenza ipe yarika ifunga 2 years to come kuti 3 years to come handisi kuona upenyu hwakajeka ndipinduke yaikati anonga achizoona izvo saka pangazi paita muroyi posa zvimwe zvikuita iyo dzimwe zvainge zvokugadzira zvavanhu vanonga vachishereketa vogadzira zvavo ane kenza ane chakadai chakadai zvako zviri vanobva vakadzira izvo